Randisika kuni ande kupinguri. Raka nakamza. Sana chiremba kana kuti zevara changati dunhu rechipingi rinozikamwa nenyadzi kurudzwa dzevana vadiki rizhonga vanhu vachirovana nababa vachirova madzimai tingati imi sevarapi muri kuita zvipi kuchenjedza nharaunda kuti nyaya idzi dzidzikire kana kuti dzibereke zvakanaka muzukuru ndoda kupetuka pawatanga pamwoyo pesho mwoyo weshoko rawareketa kutanga ngerokuti kare kwaiva vana vaitengeswa vari vadiki handiti chokwadi nguva yamwopona zvine zvimumu nesu nguva yatakapona zvanga zviriyo esu kwazvine zvakuzisina musukuru kuti kana munomu ukaningira machirango mune mari anoda Lozi roda mkazi, zinyanga roda mkazi, esu mkazi uri pano ndiani. Ndume, zata hapu kutu malo ndzala majitwa uri hai wa shiku sisi na mapunda haya na ukuwe kutikwai. Wandu turichi mwana che mundu chua kukura pa mzipako uche chaira mulo. Ena ulipo ndiyo uo. Hakuzi sina shakada. Shainga shenu kare. Zinesha, hakuti sinyari esa. Hakuchina mundu unga chatengese mwana. Hatisa atitambo muona. Kana unga gumba mune edu sekuru endi ne mwana wangu kutengeza. Haisa endambo muona. Regani chita pechipiri. Ni regani chance muye za nisu wangu. Nishi bako harari nishu ya kuno kuchipingi. Shaka netsa kujanduwe kuno. Nichiraba nishita kuchipingi. Nunoro iwa. Kuchipingi kwanzi kuno dai. Vangu washito bato ti haa, ndiko kuya kuno base kurumbi. Chibatsiri kunzisa kuti, sei vanu wachiti, anachiremba viku chipinge vanu vinga, kana vanu kukupasu, sina kurulama. Sei zvakadaro, ui imimi sana chiremba viku no kuchipinge, munu gamchira senyaye, munu zvona ninzira dziko. Zvakanaka musa, ndoku pingura. Iwewe pauri ipapo, uri nganga. Unundiswa? Inini ndiri nganga uyo inganga uyo inganga umwe ngaumwe unokuita kwake kwakasiyana siyana unondizwa inini ndiri chiremba ndiri ticho nyanga ndiri ticho zviprofiti unozvizvisa esu andina muprofiti wandakamboti enda wouraya muntu kana kuti kudini kumudza kuti weina matire mvura yako ite mvura kuti ite simba kuti munhu adini aponi ndakupingura here mandipingura bati ndichine mubvunzo dziviri dzinogona kuteera mashure totaura imimi sana chiremba tingati basa renyu nderipi munoita basa ripi munochengedza nharaunda here sekuno izvozvi takatasa kuti nyika ine chirwere chinonzi coronavirus kana iro dziwa riri kunzi rokupfudza vanhu sena chiremba zvinhu zvemunonga mazviona here kana mazviona ndedzipi chenjedzo dzamunopawo kunaiaatungamiri chizwa wabvunza mubvunzo wakanaka wazvizwa uchacherechedzere pataura president ed vamunangarwa vechiti hezvana mutape wemumakanyimo ndimu munoziye chibhoi mwane zviro zvashata munyika muno bhuyira emarombo nenyi saka isu tinobhuyire madzimambo kuti wemambo bhuyire kuti munyika mwangu mwapinde denda denda ngari bhururuke riende handidi denda munyika mwangu unovizwa ndozvotinoita munozviita nenzira dzii tinoda inzira muchingidzana chiremba muchingidzana mutapi muridzi wenyika munomu ndimambo saka tinoda inze mambo mambo iwe kana ina mambo uya ana sekuru mashikiro kune chirwere chazwi chamu ndoti inozvi enda ubhira kure nyika vasharuka rombore nyika kuti hey mune mututu unohamba munonga udarike usariga vantu unozvizwisisa ndozvakadai ngezvakadai zvenyauya kuti pamwe mvura yanesa vanhu vaikwetiri nganga ana sekuru makamba ari kutiza toti aiwa zvoenda uite chikari ubhira ana babako
Nikange yako pipenge mazitete guru. Saka endo ite chikari. Uwa buhira uti ya itino kumpiro hoshi. Mfura. Waka nyazi kwa paka buhia president paya chiti. Ezo anamutape. Waka regeta msharuka uya. Kana nchukona kundwa sekoro mati pane jivizi ano. Patakipe watunga miri yeni. Wanga dawe wari venika. Wanga dawe wari vizishwondi. Wanga dawe wari matunu. Tingati. Ukama wakadi pakati pechevanhu ni ya kunzi pachirungu Christianity kana kuti vatendi right wanasa unaona ere ndongangwe mira nyarara unaona ndongangwe inini ndisati ndafananga ndiri teacher unozviswa ndochozo siya uticha pachikora chepagumira ndochotanga kudipisa padipire pagumira unozviswa ndeipinda chechi yeZion ndiri bishop unozvisisa muprofiti nenyanga mukoma nemununa zviro zvirichi zvakabatana hapana mupambare nebvi ukaregera uprofiti unogumisira woringidza hakata dzangwidzi ndikaregera hakata idzi ndogumisira ndamuchiprofita ndodzungudza saka mukoma nei nemuningina